Please share. Yesterday morning, a prisoner named Itai Madongo, 33, stabbed a prison officer, stole his uniform, and escaped. He was serving 45 years in prison for multiple convictions of rape and robbery. Nzarapinda mashoko chiitiko chakaitika neziro chakashoka aiwa Zimbabwe yose tichiona kuti this guy ari kuuya nezita ramuri kuona rinonzi Itai Madongo panguva ino ozama kuescapa aiwa maprisons panguva ino nyanga kakazobatwa chiitiko chavhundutsa vanhu kuti wasubscribe like on the bell icon. Crime chinoenda mberi chiti after the escape of Harare Magistrate Court was closed to the public while police and prison officers investigated. Itai Madongo and Simon Madongo, 35, both from Churu Farm, Plainview, Harare, were convicted of breaking into homes and raping victims. Doma pictures avo amuri kuona avo. But later, does not ZPCS yazopa aiwa in update. Toda kuti DJ Ola anachiposta paHendo Park sezvamuri kuona izvanyora chiti the Zimbabwe Prisons and Correctional Services has confirmed that the inmate who attempted to escape at Harare Magistrate Court today was apprehended. However, a ZPCS officer was injured in the incident and is in stable condition. Ndomashoko anoitika munyika yeZimbabwe panguva ino chinoka kunzi aiwa this prisoner is stabbed aiwa a prison officer achida kuescapa but panguva ine maefforts ake azoramba zvaita kuti aiwa vakomana vamanye ubva vamutangira ubva vamubata noda kuti vangaona the situation pana payatoshata another prison officer had been stepped down but panguva ino tichiona this report yekunzi aiwa he has been apprehended abatiwa and panguva ino kuri kuonekwa kunzi the prison officer panguva ino he is now in good condition kunyange zvake anga ambova injured. Mashoko atati tichikupa update ezviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu mbotudza kuti munoti kudii pamusoro pemukomana uyu zamba kuda kutiza aiwa mujere. Pinda comment section medu musana subscribe or like pachiri on the bell icon.